Chirongwa chedu chanhasi chakanangana nekupemberera zororo remagamba. Magamba akatisunungura isu maZimbabwe kuti tichizogara munyika yedu yeZimbabwe tichifara nekuti yava nyika yedu isina chimhasungata kana mupambevhu anoti inyika yake iyo isiri yake. Naizvozvo nhoroondo yandinayo nhasi inhoroondo yekuzvarwa kwakaitwa nyika ino inonzi Zimbabwe kuti tizoti tiri kurarama takasununguka mushure mokutora independence kana kuti rusununguko rwedu muna 1980. Mushure memakore anosvika 100 tichirarama pasi pouranda hwevapambevhu, uranda hwevachena veganda jena vaitidzvinyirira. Zvakatanga mugore ra1890 patakapambiwa nevapambevhu vaitungamirirwa nenharadada yainzi iyo Cecil John Rhodes. Uyu mupambevhu akanga awana mvumo kuna mambo vemaBritish kuti chienda undopamba maZimbabwe, nyika inoyerera vuchino mukaka, nokuti tinoda zvicherwa zvayo zvinosanganisira vana goridhe. Tinoda zvirimwa zvayo zvakasiyana siyana, chingava chibage, fodya pachayo, shinda, nzungu nenyimo. Tinozvida isu maBritish kuti tizvirye zvitipedzerevo zhara. Sezvo dziri nyika dzekuchandoko dzisingarimwi zvakanyanya, dzisingacherwi zvakanyanya, vakachiva zvicherwa zvedu. Sokuziva kwamunoita kuti Zimbabwe ndiyo nyika yedzimwe dzakafuma zvakanyanyisa pazvicherwa zvirimo muvhu. Zvikanzi tozvida zvicherwa zvavo, toida fuma iyoyo. Ngano. Zvino nharadada iyi inonzi Cecil John Rhodes ndokutumira makoronyera ayo ayakanga yatenga ichivabhadhara nemari vaibva kunyika dzakasiyana siyana. Vamwe vaibva kuna France, vamwe vaibva kuna Canada, vamwe vachibva iko kuBritain nedzimwe nyika dzekunze ikoko. Akanga ari magevha, ndururani, mhondi, mbavha, nyasire dzakanga dzatotizavo mumajere dzikati tochiuya kuAfrica tosvika togara kuZimbabwe, nyika ine vuchino mukaka. Ndokubva vapuwa magidi nezvombo zvakasiyana siyana, ndokuyambuka rwizi Vembe kana kuti Limpopo, vachiuya nomumasvingo umu havo vokwidza vasvika paChivhumudharapa, vakapedzisira vava muno muHarare ndokudzika mureza wavo pachikomo cheKopi. Mureza iwoyo waireva kuti tapambiwa, hatisisina rusununguko. Mureza wavo wainzi Union Jack, uriwo mureza wenyika yeBritain. Ngano. Zvino pakabva paitika chimurenga chinonzi icho chimurenga chokutanga chakatangira chimurenga chechipiri chatinonyanya kuziva tese ichi. Chokutanga chimurenga ichi ndicho changa chine magamba anosanganisira vana Lovengula Kamuzilikazi, vana Sekuru Kaguvi, vana Mbuye Nehanda, nana Chaminuka Mapondera, vana Hwata, vana Murenga nevamwe vakasiyana siyana. Vakatora makano, uta nemiseve ndokuunganidza vana veZimbabwe. Zvikanzi hatingaregi nyika yedu ichipambiwa nemupambevhu. Takatarisa chindunduma chakamuka, pakarwisanwa, ropa rikadeuka, mwana wemutema akafa achifira nyika yake. Zvakanga zvatanga zvafemberwa nomufemberi mukuru panguva iyoyo ainzi Chaminuka Mapondera, mwirasha vaigara muchitungwiza. Panguva iyoyo rainzi Dungwiza paaigara. Ndiye akashopera akati, ini ndaona munyika muno
mazouya vasina mabvi nemakokora. Zvokwadi vakapedzisira vauya ndokubva vatitorera nyika yedu. Mbuya Nehanda ndiro rimwe remasvikiro pamwe chete nana sekuru Kaguvi nevamwe vakatungamira chindunduma ichi chimurenga ichi. Chinobva zita racho pane rimwe gamba raitonzi murenga panguva iyoyo. Mbuya Nehanda tingati ndo vakanyanya kurumbira pakurwisa. Vari munhukadzi saizvozvo vakaurawa magamba aya. Sambuya Nehanda vakagurwa musoro wavo, vakaita kurembedzwa mumuti kudzamara vafa. Asi pavakafa, vasati vafa, vakasiya vataura mashoko okuti mandiuraya henyu muchida kutora nyika yeZimbabwe, muchida kutorera vana vevhu nyika yavo inoyerera buchino mukaka. Asi chendinoda kusiya ndakutaurirai ndochokuti mapfupa angu achamuka. Vakabva vafa. Zvino chinzwa zvakazoitika pangano yenhoroondo rwekuzvarwa kweZimbabwe. Mapfupa iwawo akazomuka. Gore raputika, mabhambo nepfuti zvichiridzwa nevana veZimbabwe vava kurwisa hurumende yaIan Douglas Smith. Ndo pakatanga chimurenga chechipiri. 1966 kwakarwiwa zvikuru kuhondo yakaitika pachinhoi apa. Ari magamba manomwe vakazvipira kuti tinoda isu kurwisana nomuchena nendege dzake nemabhazuka ake. Sikanzi hakuna izvozvo, NATO iyoyo tinotoirwisa kunyange isu tisina zvombo zvakakwana. Magorira kureva vakomana navasikana makomrades vakabuda kuenda musango kunodzidzira kurwa hondo. Vakadzoka vava kurwisana nomuchena. Ndo patinoona magamba akasiyana siyana. Futi dzisati dzatanga kurira kwakanga kwatanga vana Benjamin Urombo nana Masocha Ndlovu vaikurudzira vanhu kumirisana noutongi hwechichena, utongi hwevapambevhu, utongi hwezvimbwasungata, vachiramba kudzvanyirirwa sevatema. Kusvikira kwazotanga mapoka, mapati ematongerwo enyika vakaita sana NDP, vana ZAP nana ZANU, vana vevu vachiungana nokuronga pamwe chete kuti hatingatongwi neganda jena rinoti dzvanyirira. Ngano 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 ngano. Ndipo patinoona magamba mazhinji achisungwa vachigara mumajere. Vana Comrade Chitepo, vana Comrade Muzenda, vana Comrade Ngomo, vana Comrade Musika nevamwe vakasiyana siyana vaitorwa vachimbunyikidzwa vachinovharirwa mumatirongo majere evachena. Vamwe vakaenda kugona kudzingwa uko vakandovharirwa ikoko. Vamwe vakaenda kuKonemara uko kuKwekwe uko. Vamwe ndo vakandovharirwa kujere remuti murefu riri kumasvingo. Vamwe ndokuiswa kuchawagona hapana kubhindura uko. Vamwe vaiva kuchikurubhi, vamwe paHarare Central Prison nemamwe majere akasiyana siyana vachishungurudzwa. Chinangwa changa chiri chokuti vatadze kuenderera mberi nechimurenga chechipiri. Ndo nguva yakataura Ian Smith pachake akati, handisi kuzosiya nyika ino, handisi kuzoiregedza, handisi kuzopa simba rokutonga nyika kuvatema. Not in 1,000 years. Kureva kuti akapikira kuti makore zviuru anotevera mutema anenge asati atonga. Ngano ngano ngano. Zvinoshamisa, zvichidakadza kuti iwe uri mutorwa, uri mubvakure, uri mushanyivo zvake,
abvawo kure kwaabva wosvika waakutorera varidzi vemondo yezai wava kuti imi chiryai zvichena zvekudye kwezai, ini ndirye mondo iyoyo yakanunira yakatsvukira. Ko ndiwo wamuridzi wayo mondo iyoyo? Zai racho rambokandirwa nani? Dzorera nyika kuvaridzi vayo. Ndiko saka hondo yakarwiwa. Vana vevhu vakakotonoka kubuda, vamwe vachienda kuZambia, vamwe vachienda kuMozambique, kunoungana variko vachitrenwa kana kuti kudzidziswa kurwa, kungava kubata pfuti, kungava kudziridza pfuti dzachoni, kana kunzvenga mabara nokuhwanda vachitora kavha. Iwo makomrades, vana mukoma. Ngano. Zvino vamwe ndo vakanotrenwa kana kudzidziswa kunana Tanzania, vamwe vakaenda kunana Egypt, kunana Libya nana Liberia, vamwe ndo vakanobuda mhiri kwemakungwa kunana Russia nana China nana Yugoslavia. Nyika dzose idzodzo vakasvika vana veZimbabwe vachidzidzira kurwisa murungu kana kuti muchena weganda jena, aisada redu iri dema. Ngano. Zvino pakudzoka kwavakaita, vakawana Smith nezvimhasungata zvake vaine zvombo zvakawanda. NATO chigwagwagwa yaibudisa mabara kuita okurutsa nokurudza, achiti tsatsatsatsa kuita unzanzanza. Yaita kukura marara kudai zvokuti kunyange makawanda sei, musoja waSmith akange abata NATO yake, maipera mese apa. Zvokuti vazhinji vemakomrade vangadei vakadzokera shure, vangadei vakasiya hondo, vangadei vakaramwa kana kutiza. Asi mwana womutema haana kudzokera shure, vachitungamirirwa navakuru vavo vakaita sana comrade Joshua Mkabuko Ngomo, vana comrade Muzenda, vana comrade Mugabe, vana comrade Chitepo, vatekere, vazvobwo nevamwe vese, vangava vana vaziya papa moyo, vana Alfred Nikita Mangena, vachitungamirira macomrades. Hondo yakarwiwa. Kusvikira iye Smith abona kuti izvi handichazvigoni, ndipo akachitanga kurakasha matraining camp, nzvimbo dzaidzidziswa vanhu kurwa, kuZambia kana kuMozambique, nzvimbo dzakaita sana Chimoyo. Kwakaparara mazana nemazana evakomana navasikana vakanga vachidzidzira kurwa, vamwe vasati vatombotanga kudzidza kurwa, nevamwe vakanga vari vadiki vakamirira kuti vakure vagozorwa. Vakaparadzwa kuChimoyo, kuNyadzonya, kuTembwe, kuMboroma nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana. Ngano. Ndipo paunonzwa zvichinzi Zimbabwe inyika yakarwirwa, Zimbabwe inyika yakafirwa, ropa rakadeuka, ropa rakayerera. Naizvozvo varwiri verusununguko ava tinovayeuka, hativakanganwi. Ndo zvakaita kuti 1980 Smith nevamwe vake vasimudze maoko, vakande mapfumo pasi, vakati mwana womutema, chitora zvako nyika yako, isu tazvikonewa, wakatsunga, wakatsungirira. 1980 18 April takabva takorombwedzana tichipemberera kuzvitonga kuzere, nyika yanga yadzoka mumaoko edu. Ngano. Zvino
umwe anganetseka kuti ko kana sitakawana rusununguko rwedu mumwedzi waApril musi wa18 ko iri zororo ranyamavhuvhu August rinopinda papi? Ndipo patinoti aiwazve zvine nhoroondo yazvo. Mwedzi waAugust uyu deti richiti 12 na 13 tiri kurangarira magamba edu. Musi wa12 12 nyamavhuvhu tiri kurangarira magamba akasiyana-siyana akarwa hono iyoyi. Musi wa13 wachoni tozorangarira mauto enyika, masoja, Zimbabwe Defense Forces, vanorwa vari muchadenga nevanorwa vari pasi, vanorwa vachishandisa dzimotikari. Vese ivavo tiri kuvarangarira tichivakoshesa nokuti ihondo yakarwiwa ikatisunungura kuti tigova nerusununguko munyika ino yeZimbabwe. Ngatipemberere takasununguka tichiziva nhoroondo yenyika yedu, nokuti zvinonzi ukasaziva kwaunobva kwaunoenda unozokuziva sei. Natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Eheka maZimbabwe, tirimo muchirongwa chenganonyorwa chananga ndichikurondedzerai nhoroondo yerusununguko rweZimbabwe, nhoroondo inoita kuti nhasi tirangarire magamba akatifira, magamba aripo pachikomo cheHeroes Acre nemamwe magamba mapenyu ari kurarama nanhasi uno.